Mangwanani akanaka, muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti parufu rwemurume wangu vanhu havana kuziva kuti ndainge ndatotora maparts emurume wangu. Ndakabatsirwa neimwe ng'anga iyi yakatoita spiritual connection nemukadzi uyo wekuTanzania who is a high priestess mucultwo yandakajoina. Ndaifungidzira kuti zvinhu zvinongoitika kuNigeria, but zvitoriko. Kunyange pandakajoina cult ndakati kuda kambe zvinhu zvakadaro hazviko. I was just trying because at that time kana mari tainge tisisina. Mari ndainge ndakapedza ndichizama kuti ndinge ndichitangawo tumabusiness, but ndaingosangana nebad luck. Zita rangu muchanditi Tendai, uye zvekare pandakazovhura restaurant after murume wangu ashaika, ndakabikira macustomers edu ekutanga nyama iyo yandainge ndakatora maparts emurume wangu, ndokubva ndachizotanga manje kuita mari. Ndiri mudzimai, ndine makore 37 years ekuberekwa, uye zvekare ndine ka takeaway joint kangu. Mukoma, kuti ndige ndichikuudzai kuti restaurant yangu iri nechepapi muHarare hazvizoitika ndinozozvidzingira makastoma, but vanhu vazhinji vanotouya kukarestaurant kangu aka. Dzimwe nguva munhu anokwanisa kutongoti achitongofamba akangodarikawo neparestaurant pangu, anongonzwa zvichimuti pinda utenge plate yesadza. Munhu otopinda paya oto-order stew kana kuti maguru, obva atotanga kutodya paya, but chinenge chichimudaidza maparts iwawo awo atakatora kubva pamutumbi wemurume wangu. Mkomanashi ndauya pano neimwe confession yekuti inokwanisa kuvhundutsa vanhu vazhinji, confession yekuti handingambofi ndakaiudza vanhu vekuziva. Kunyange kumapurisa ndikanzi ndasungwa, zvinenge zvitori nani kuti ndinge ndichifa ndichirohwa hangu nemaCID than kuti ndinge ndichizoreurura not even my own family. Ndakabika mabody parts emurume wangu, takatora sikarudzi yake zvekare nekumabhora uku nerurimi. Vheni zino rimwe ratakatora ndo rimwe randinogara naro muhandbag mangu nguva dzose, ende ndo rinoshanda zvekare apo pandinenge ndichida kuita mari. Ndine kamutauriro kacho ikako ako kandakadzidziswa kekuti ndinozvifambisa sei kana ndichida kutaura nemurume wangu. Dzimwe nguva ndinototaura naye ndichitoita wekutopopotera kuti saka uruda kuti ndinge ndichiita sei nevana, hausi kuona kuti ndiri kutambudzika here nevana, iwewo wakangozorora kudaro, muka unge uchienda kubasa. Saka anobva atanga kutsvaka mari. Ndinoita rimwe laki risina kana akamboona, kungopinzwa mumabhizinesi dhiri nemamwe ekuti ndinenge ndisingatombonzwisisi kuti madhiri ei. Pano mumwe murume akangokarukawo auya kurestaurant kwangu akatondiudza kuti ainge achitsvaka munhu anomubatsira kutengesa goridhe rake. Ndo mamwe madhiri acho iwawo anongokaruka anyuka kana kuri kunzi ndikaburitsa zino iro ratakatora pamutumbi wemurume wangu ndikatanga kutaura naro. Mkomanashi, life was very hard, especially apo pakazoya COVID paya, everything just went bad. Nemurume wangu tainge takabva kuSouth Africa ndokubva tachizoita munyama kuti takati tichingosvika muZimbabwe apa tainge tatenga kombi ndokubva lockdown yazouya. Apa murume wangu iye zvake ainge agara ari makanika. Mkomanashi, kuti ange achikwanisa kuwana macustomers zvainge zvakaoma because everyone was in lockdown, no mapassengers, no business. Apa pamba patainge tichigara tainge tichibhadhara renti tichingosangana neminyama.
mukoma zvinhu zvakambooma zvekuti takatenga fridge iyoyo yakangoshanda 1 day ndokubva yatongofa. Ndakati pano ndoita sei? Murume wangu akazotanga kurwara, ndipo apo pandakazotaura nefriend yangu, this was after lockdown, akandiudza kuti ainge achida kunohodha kuTanzania. So ndakaenda naye tikanohodha, but ini sezvo ndainge ndisina mari yakawanda ndakangohodhawo zvinhu zvishoma ndokubva ndachizodzoka ndikatanga kutengesa. Akabva achizondikweretesa mari akandiudza kuti kana ndainge ndichida kuodha zvinhu kuTanzania painge paine umwe mukadzi uyo waainge achiziva. Ndokubva ndachizotanga kutaura nemukadzi uya who turned out to be the high priestess mucult medu. Ndakamuudza zvinhu zvandainge ndichida kuodha plus mari yandainge ndiinayo yainge itori yekungotsanzidzira. Akabva ati aikwanisa kundikwereta nekufamba kwenguva, then ndobva ndachizomudzosera. Saka ndakaita mari nguva pfupi ndainge ndaita mari. Akabva anditi ainge achida kundibatsira kuti ndinge ndichizotenga kombi, then akanditi kombi iyoyo ndo yauchange uchizoshandisa mubhizinesi rako. Ndikabva ndati kubva zvakanaka, because iyo yatainge takatenga akati taifanira kuti tinge tichizoitengesa nekuda kwekuti yainge ichitevererwa nemhepo yakashata, ende kana tainge tichazoramba takabatirira pairi motikari iyoyo yaizoita accident zvekuti kana kutengeseka yaisazombokwanisika kutengeseka. Saka ndakabva ndachizoti it is okay, ndokubva ndataura nemurume wangu sezvo ainge ari munhu ainge achingotatarikawo neurwere, hapana kana chaainge achamboramba, because mari chaiyo pamba yainge iri mari yekungotsanzidzira. Saka takatengesa kombi iya, imwe yacho ndiyo mari yandakashandisa pakuzama kurapisa murume wangu. Mukadzi uya wekuTanzania ndiye akatondibatsira nemari yakawanda. Murume wangu airwara nechirwere chainge chisinganzwisisiki kuchipatara, taingopiwa mapiritsi. Ivowo madoctors vainge vasingakwanisi kutotiudza kuti dambudziko rainge rimbori chii. Zvaingonzi acute diarrhea, achichaya achingorutsa chete. Zvimwe kuda dai ainge asina kurwara sezvaainge achiita panguva yacho iyoyo, pamwe tingadai takaenda tose kuTanzania tikanoromba tiri pamwe chete, because pandakazoenda kunoromba ndakatoenda nebest friend yangu after ndapiwa instruction yekuti ndaifanira kuti ndige ndichizotsvaka nzvimbo yekuzotanga restaurant. Ndakasacrifice kamari kandainge ndiinako. Mukadzi iyeye ane sweet tongue wekuTanzania achindiudza kuti kunyangwe ndikaverenga bhaibheri hapana pasina sacrifice. Choga chaunenge uchida kuita muupenyu unenge uchitofanira kutoti unge uchitoita sacrifice. Saka ndakatora kamari kamwe kandainge ndiinako ndokubva ndarenta imwe shop ndikatotanga kutotenga equipment yemurestaurant, but ndichitoziva kutoti mari handina. Zvose izvi ndakazozviita murume wangu asingazvizivi. Ndisu uyo tikabva tachizosimuka, ini nefriend yangu nemurume wake takabva tachizoendako kuTanzania. Saka friend yangu nemurume wake vose vakatoromba vari pamwe chete. Ndo chainge chiri chishuviro chemwoyo wangu, asi ndakabva ndanzi zvainge zvisingaiti, nekuti kuti ndinge ndichiita mari murume wangu aifanira kuti ange achizofa. Ndakapiwa mishonga like madrugs, so but iri mishonga yechivanhu. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizomubikira ndobva ndachizomupa. Patakadzoka kuno kuZimbabwe mushure mekunge ndajoina cult, ipapo ndaingoti zvimwe kuda zvinhu zvekunyepa. Ndakabva ndachizomubikira sadza rezviyo nemaguru raainge achifarira. Ndikabva ndachizoisa mushonga uya wandainge ndakapiwa napriestess vekuTanzania. Murume wangu akabva achizotanga kurwara even worse. Mukoma ainge ava kusakwanisa kana kutaura, uye zvekare aita nguva dzekuti aigwina. Takaenda naye kuchipatara. Ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichinotora amai vake ndikabva navo kumusha, because aifanira kuti ange achizofa amai vake varipo. Shamwari yangu yakandiudza kuti painge paine vamwe doctor avo vainge vachazomudischarger kubva kuchipatara, ndo vakaita process yacho iyoyo. Zvekare painge paine imwe n'anga
iyo yacho yakazondibatsira. Inozivana zvekare nevamwe vane mamochwari vanobatsira vanhu vanoita zvekuromba. Saka murume wangu mushure mekunge apiwa discharge akadzoka kumba but achirwara zvisingaiti, vamwe nevangu vaitochema siku nesikati vasingatozvizivi kuti mwana wavo ndainge ndatomushandisa as a sacrifice. Apa ndainge ndakanzi ndaisafanira kuti ndige ndichimunzwira tsitsi, otherwise mishonga yacho yaisashanda. Mwoyo wangu wairwadza mukoma. Ndaimutaimira paya pandinenge ndiinaye tiri tega, sezvo ainge ava kusakwanisa kutaura. Dzimwe nguva ndaikwanisa kana kungomutswinya zvekuti ange achinzwa kurwadziwa, asi kuti ange achitaura ainge asingakwanisi, aingotanga kungogomera chete achinzwa pain. Dzimwe nguva aingovhura maziso ake obva anditarisa, obva atanga kungoyeredza misodzi. Zvose izvi ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichizviita kuitira kuti mishonga yacho inge ichizokasika yashanda. Murume wangu akati ashayika, ndokubva tachizoenda naye kumochwari, but yainge itori mochwari yevanhu vainge vachitoziva kutoti kune mutumbi uyo uri kuuya ende tinofanira kutoti tinge tichizototora mapatsi ake. Mukoma pakashandisiwa mishonga, kunyangwe vana banguru madzikoma emurume wangu pavakazoenda kubody viewing vakaona sekunge zvose zvainge zviripo including mapatsi ake ekunzvimbo kwake kwakavanzika, asi kwainge kusisina chinhu. Vakangoonawo chimumvuri but ainge atotorwa, zvekare nematumbu akatorwa. Zvinhu izvozvo zvikanochengetewa kumba kwen'anga, zvainge zvitori mufiriji. Mushure mekunge murume wangu tamuviga, ndipo pandakabva ndachizoenda ndikanotora mapatsi aya. Ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira mazuva matatu. Mushure mekunge ndamirira mazuva matatu, ndo pandakabva ndachizovhura restaurant yangu. Ndakabatsirwa nefriend yangu, uye zvekare musi wacho iwoyo ainge atori neni kurestaurant. Ipapo pandakavhura musi wekutanga, ndakatanga ndichishanda nevanen'ina vangu uye zvekare nevana vehanzvadzi dzangu kusvika tatoita mari mukoma. Pari nhasi uno nditori neimba kunoku kumasuburbs. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Hongu mari ndakaita, but I feel as if there is something that died inside of me. Ndakadzidza ndechekuti kana uchida kuromba nekukasika, tanga business, nekuti ipapo unenge wazvimiririra uye zvekare unenge uine vanhu vanenge vakatarisira kubvawo kwauri. Saka zvinozokupa pressure yekuti kumagumo kwazvo unokwanisa kuzoromba. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo mukoma. Kana mukaposta mungondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa kubikira vanhu nyama yemunhu anzi ndakatotora mabody parts ake ekunzvimbo kwakavanzika, ndokubva ndatomabika ndikatosanganisa nebeef. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindipawo advice. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so. It is about 2 months back. Ndakapinda mutown kuClicks kwainge kuine special, ndokubva ndachizonotenga manivia angu zvekare nekuzopinda muspa umo mandakazokanganwa foni yangu iri muchitroli. Iye akabva achizongotorawo troli yacho iyoyo yainge iine foni yangu. Saka ndakabva ndachizotsvaka munhu wandakakumbira foni, ndikabva ndatanga kufonera foni yangu. Lucky enough he picked it up. Ainge asitombori mbavha, aiwa nemari yaainayo. There was no way he could steal a phone. Ndakabva ndachizotaura naye akandiudza kuti ainge ari paparking yepadhuze nepaspa. Ndakabva ndachizoendako ndokubva ndachizopiwa foni yangu. Ndakamutenda akati ainge achida mafoni numbers angu, ndikamupa. Ndainge ndatonakirwa naye uye zvekare nemotikari yaainge ainayo. Ndikatoshamisika kuti muzimba anofamba neziGD6 rakanaka kudai so, rakaita kupimbwa. It looked so nice. Ndokubva tachizotanga kutaura. Akandiudza
ipapo kuti ainge aine mukadzi wake uyo anogara kuZimbabwe but ainge achindida. Mukomana zvezvo zvekuti unoswera uchiramba munhu unenge usati wasangana nemunhu ane mari. Ipapo akatondiudza kuti anondida, neniwo ndikati iripo, tikabva tatotanga kutodanana. Takazotoswera tatova tose kumba kwake. Takati tiringonosvika kumba kwake mukoma, by the time apo paakaenda neni kubedroom kwake, I had noticed kuti mumba make like mune kamwe kakungorema, so ndaingonzwa kungoremerwa sekunge ndainge ndakatakura mutoro unorema. Ndokubva tachizoenda kubedroom. Takati chinopinda mubedroom ndakabva ndachizoona kuti kumadziro kwainge kuine mucheka wered, then rimwe side kwainge kuine mucheka weblack, and kwainge kuine kaaltar uko kwainge kuine mucheka weblack. Kwainge kuine kastudy desk kadiki kainge kariko, uye zvekare nebanga rainge riri pamusoro nembiya pasaidi. Painge pakagadzikwa fresh milk. Ndakamubvunza kuti zvainge zviri zvei, akanditi ndo zvaanoshandisa kutaura nemidzimu yake. Akati kana uchida ndinokwanisa kukubatsira. Akabva atondiudza life history yake yose, kuti paakauya muSouth Africa akatomboitawo nguva achitotambura. Akati isu sevanhu vatema tinofanira kuti tinge tichigara tichingotevedzera nzira dzechivanhu ndokuti tinge tichizobudirira. So ari kuti anoda kundibatsira. Wangu kudanana tinodanana, but akati ndikuda kukudzidzisa kuti unge uchizokwanisa kuzozviraurira hove dzako uri wega, not kuti unenge uchingogara uchingotarisira mari kubva kwandiri. Ndoita sei? Akanditi it is an opportunity of a lifetime. Akati iye haisi nyore kuti unongowana munhu anoti kwauri ndikuda kukurombesa out of nowhere. Vamwe vanotobvisa mari yakawanda kuti vange vachizowana information iyoyo. Iye anoti hakusi kuromba as such, but kungotaura nemidzimu yako in a way yekuti unenge uchimanikidza midzimu yako kuti inge ichiita izvo zvaunenge uchida kuti inge ichikuitira, like madangerous prayer paya paunomanikidza Mwari kuti vange vachitambanudza ruoko rwavo. Saka midzimu ine nguva yekuti inorelaxa according to him, zvekuti inongosiya vavengi vako vachiita zvavanenge vachinzwa kuda newe. Saka kana kuri kunzi ukazoita mhiko idzodzo sedzaakati ndinokwanisa kukubatsira, toenda unodzidziswa obva wapiwawo zvaunozoshandisawo paaltar yako, zvinhu zvako zvinototanga kutofamba negwara rakanaka. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe indibatsire. Akati it is my destiny. Kutokanganwa kwandakaita foni yangu mutroli, iyewo achizonotora troli yacho iyoyo achizopika up call yangu. Akati it is a sign from God that this was what was supposed to happen to you. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, zviriko here hanzi it is destiny. Munhu yari kutokunyeperai, hongu makakanganwa foni yenyu, but zvekuzonzi idestiny ka I think ratova drama. Munhu anokwanisa achitoda kutokushandisai. You need to run away with your life. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndiri mufundisi uye zvikare ndinoda kureurura mukoma kuti ndakabata vakadzi vatatu chibharo apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Pari zvino hangu ndava kuno kumhiri kwemakongwa. Kuvabata chibharo kwandakaita kwainge kusiri kwekuvamanikidza as such, but kuva manipulator. Apa they were married women. Mukoma ndakavabata chibharo vakadzi ava vari vatatu. So ndakabva ndachizouya kuno kumanje. Zvino zvandiri kuno ndikuona kuti miedzo yacho yakawandisa, and ndinotofila as if I am a rapist, because ndinotonzwa kutoda vakadzi vanenge vari vakadzi vevanhu, vaya vanenge vachizviidza ivo vanenge vachinamata stereki, ndo vandinenge ndichingonzwa kuda kurara navo, kuva manipulator uye zvikare kuzovabvisa pana Mwari. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi pane umwe uyo akatomboti ainge ava kuda kuudza mudzimai wangu, I threatened him, ndikatotsvaka matsotsi, akatombosvikirwa nematsotsi pamba pake because murume wake aigara asipo, ndokubva asvikirwa nematsotsi vakamuvhurumutsa. Ndaitomboda kumuendera kun'anga kuti ange achizotanga kupenga, but ndakabva ndachizouya kuno kumhiri kwemakungwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa zvekare ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi I want to stop but I do not know how to stop. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vanoti ivo is a South African priest. Ndichakuverengerai nyaya yacho iyoyo. Zvinoitika munyika zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.